Shakanyivese Makarasika Nekuvaudza Mamponesi Sokora Jesu Kutaurira Uyakundeni Iye hati Yenda kure Kumba kumoyo Unzai wafambi kumusha Pinzandanga Rambo ponesi Jesu nyenye Yabaiwa Chakanyivese Makarasika Muvaratiza Kuna Jesu Kutungamira Muionzira Yeruponeso Neupenyu Yendai kure Kumba kumoyo Unzai wafambi kumusha Pinzandanga Rambo ponesi Jesu nyenye Yabaiwa Ndizo ndinoda ngekuti Jesu wandidaidza kumtera kuvabatsira vakarasika nekuna Jesu kuvaudza Yenda kure Kumba kumoyo Unzai wafambi kumusha Pinzandanga Rambo ponesi Jesu nyenye Yabaiwa Yenda kure Kumba kumoyo Unzai wafambi kumusha Pinzandanga Rambo ponesi Jesu nyenye Yabaiwa. Toda kuchingamidza zvakare pachirongwa chino chepadare tichimva muri kukomborerwa muchizipigwa neshoko zvakare tichitendeuka kubva muzvivi zvedu Mwari vachitibetsera. Tisati tapinda munyaya iripo muzuva ranhasi regai ndikumbire Tokyo coach vativhure nemunamato. Coach tinabatire. Ngatinamatei. Baba wedu vari kudenga tokutendai nezuva ranhasi neupenyu hwanhasi tokutendai nedare ranhasi. Aiwa Mwari uyai pakati pedu mutaure newadare mukomborere wese vari kuteerera kubva munzvimbo dzenyika dzakasiyana siyana. Tapedza toda kukutendai kuti Mwari matiwaka sedzimhuri. Muzita raJesu tonamata. Amen and amen. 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 Thank you so much. Samaita uko nyati uko nyati umba mashgira mutisingapedzi nguva regai totangira pana coach mukwazise vanhu wenyu avo. Yes. Aiwa toda kukutendai wadiwa hama wateereri newatariri
ini ndini wenyu coach Ngwaru. I'm a life coach and uyezve ndiri relationship coach. Ndoda kutenda wateereri newatariri nekuuya kwamunoita kuinbox. Tadzikurukura panapa nedzimwe dzisina kuuya. Aiwa muri kuuya kutibatsira nekuwaka misha. Ndiri muzukuru mukuru anohoreka. Ndiri Shumba Nyamuziwa. Ndoda kumhoresa mwana wangu anoteerera padare zvekutodaro. Eyo Chido kuAustralia uko unoziva iwe Chido. Ndoda kutenda chaizvo nekuteerera kwaunoita. Mwari akomborere mese wateereri. Tinotenda nemukana wamaita wekuti munzwe dare ranhasi. Tatenda. Thank you. Makadini kuvateereri, zita rangu reitwa Tsikada Gardner Muera Nyati, muzukuru wachipunza. Ndobva paRusape apo region 42 paMaoresa. Mutungagore. Tikanga tangodai tikasvika paZumbika paya tikati nzve. Tasvika paMaoresa tikati tene paMaoresa. Ndopatitori papa. Nyika nyoro, nyika yakakomborerwa, nyika yetsenza, nyika madhumbe mazhinji. Toda hanzi nemagogoya shuwa. Toda kuchingamidza nekutenda hama dzinoramba dzichitaura kuti we are watching in our numbers. Ngoma bvochora hanzi nangoma bvochora padare esadzi. Na ngoma chino hanzi musoro engwe. I think ndagona andizive kana ndatadza sename, but I think you know who I'm talking to. Mwara kuite zvakanaka, happy watching. Ndira kukwasa wateereri wechirongwa. Ndira kukwasa wese wekubhikita. Ndichikwasa wese wekwaRusape. Okay. Ndichikwasa vari kuTokyo uko. Kwagutu ndiko kwaunobva zviyana. Eka ndikwasise vana vangu kwese kwavari. Vari kuAustralia, vari kuAmerica, kuSouth Africa, nemuno muZimbabwe. Indonzi Charles N. Makombe. Ndopindira paThe Grange Church ine Senham. Ndiri murume wemukadzi mumwe chete. Ndoda kutenda namainini weni watipa machocolate. Dare rino richanakirwa after this. Ndaakusiya nyaya yacho kuna Mudonhi. Ndiye achapedzisa nyaya iyoyo. Thank you so much. Regatinzwe mfundisi. Tinokwasai mose vateereri nevatariri kwamuri mose. Toda kutenda zvikuru taungana zvakare pazuva ranhasi padare tichikurukura nyaya dzeupenyu. Rangu zita Pastor Tapiwa Zinyemba, mfundisi veWarren Park District North Zimbabwe Conference. Asi kumusha vachibva kwaGutu. Ndivozve vana Madlira Pashi, Wegona, Chitova, Sambiri, Mauruka, Gutu, Mukuvapasi, vari Hwiru, Masakadla, Garara Masango, vari zvomutumbwi, vanoridza ngoma nemudzongo wenyama, ng'ombe, mbudzi ndedzevarombo. Ndokwazisa vairagongo vose muZimbabwe, outside Zimbabwe, nehama dzeduwo, vana Shumba, vana Samaita, vana Humba, tingagodiko tisi vatongi venyu. Toda kutenda zvikuru nekuteerera kwamuchaita, macontributions enyu amunopa, uyezve kungoteerera. Rambaiwo muchikanda maquestions tozomakurukura. Mwari vave nesu patichateerera pazuva ranhasi. Amen. Thank you so much. Vari Hwiru. Toda kutenda inoitwa gospel Mudonhi, ndopindira paMandara Church ndichibva kwaRusape, nzvimbo yakanaka chaizvo, hamusamambona zvakadarowa. Toda kungotenda, ndoda kukwazisa vanhu vese vari kwaRusape. Mwari vangu ramba vachikuitirai zvakanaka, vachizarura musiwo, mana ichingodonha kubva kudenga muchingoitirwa zvakanaka. So Rusape yose ndoda kukwazisa zvakare ana Samaita. Aiwa, Samsung Samaita, Mwari vakuitirei zvakanaka. Hanzi by his stripes we are healed, kana tichiverenga zvaJesu. By our stripes zvinhu zvinongoitika. So ndosaka tiri pano nhasi. Saka toda kutenda, toda zvakare kutenda officially mainini wini nemachocolates amandiigira. Haasi ekuTokyo sezvamataura, haasi ekwaGutu, nevanhu vekwaRusape, mabeneficiaries auya nemunhu wekwaRusape. Saka ndoda kutenda mainini kune vekuTokyo
kwana Pastor Ngwaru ona iwo vanhu venyu please vawane kubetsereka pachirongwa tinoda kutenda nhasi musoro wenyaya uri kutiwo zvandiremera kunzima kana kuti dai tanga kuti chindevere shongi ndevele so titenda kuti kundilemele but kunzima vele kuyandilemela kana kuzviriko zvakadaro but tikutaura pamusoro pekuti zvandiremera inyaya yakanyorwa nomudzimai uyu. Thank God also one of our pastors was also involved in the conversation. Saka ngativerengerwe nyaya yacho then tozopinda tokurukura sedare. Alright, yakareba samaita saka ndichaverenga kusvika pakati payo. Then tozononga tichienda. Tinozononga tumwe tichienda. Kwanzi makadini wedare. I'm a regular follower yepadare. Thank you so much nekubata kwamunoita. Ndiri munhukadzi ane makore 43 and I'm married for 14 years. Ndine mwana wangu na baba wane mwana wavo. We migrated to Europe 5 years ago, and before migrating ndaibetsera baba kuenda mberi nechikoro. Vakaita masters vakapedza neuniversity yekunze kwenyika. When we arrived in this country havana kunyanya kutambudzika nebasa. Pese pataingoita zvinhu taingoita tiri tose tichibetserana. Pakazotanga dambudziko kuno as we were following a budget. Ndaiti dzimwe nguva kana grocery ndadaridza ne$30 yaitoita nyaya, and you'd go through all my accounts kutsvaga kuti mari yaenda nepapi. It seemed like he started thinking kuti ndiri kutumidzira vabereki vangu mari behind his back. Asi aizoona ruzhinji kuti it was just a simple over budget. Asi aisaita apologize aona izvozvo. Vabereki vangu kumusha in the meantime vakazoitawo dambudziko imba yakatanga kupinza mvura. Pandakaziva ndokukumbira murume wangu kuti hatingakwanise kuti tibatsire kuti imba iite zvakanaka. But iye akaramba achiti tichikuvaka imba yedu kana tikanga tapedza tozoonana izvozvo imba yedu yenge ichiri window level. I then asked kuti ndikashanda hangu part time kuti ndireze mari ndibatsire vabereki kumba. Iye akati mari yese ndiye mhuri. Uyezve nekuti ndinombosara ndichichengeta vana haungagona kutora mari uchiisa kuvabereki wako nekuti ndiye pamusha pano. Takanetsana up until we agreed to separate our finances and meet halfway so that our bills could also accommodate zvandaifungira kuti ndingagonawo kubatsira vabereki. Asi as time went on tadzidzisa vana vake kuti vabude university takazofunga kuti tuye kuno kuZimbabwe. One of the times that auya kuno kuZimbabwe matickets akaitwa in such a way yekuti takashandisa kadhi rangu. Mari zhinji yakabuda mukadhi mangu ndichifunga kuti ndichazodzorerwa sekuvimbisa kwaangaita. Pandakati bvunza kuti vandidzorere since tawirirana kuti tikuita 50% contribution. Akaramba kundidzorera. Yadyiwa nestate. Achiti mari tanga tiri kubatsirana kuti zvibude uyezve iye angatoita zvakawanda. On another note ndo pandoda kuti ndipedzera Mudonhi mozopamhidzira. Hama yake yakazoiti yakutsvaga basa ndokutumira mudzimai kunyika yaTeri kuti mubatsire. Ndakaita pese pandaikwanisa kuti ndigone kumubatsira kuti aone accommodation. Asi zviri mberi tichazozvibata patenge tichidiscuss. Thank you so much. Ndiyo nyaya yatinayo ndofunga pane mapoints akati one day taona kuti this letter is very emotional. And yakanyorwa saka yakatirebei saka toda kuti tiibate as we go on mamwe mapoints tichidetserana tozobuda nemasolution pamusoro penyaya. Sati tapinda rega tikumbire mufundisi Pastor Zinyemba vativerengere verse redu. Tichatarisa pana 1 Peter chapter 3 verse 7. Inoti likewise you husbands dwell with them according to knowledge, giving honor unto the wife as unto the weaker vessel, and as being heirs together of the grace of life, that your prayers be not hindered. Thank you so much. Verse coach.
pindai ndimi makambopfura neko kumafacebook solusikai pane mahomework andakadhoja. zvakubatai manje. Yeah, exactly. Anyway, toda kutenda eyo musokosi netsamba neningi netsamba remubhaibheri radini rawerengwa. Wadiwa wateereri, tsamba iri pamberi pedu iyi inogwadza to try to get in the shoes yamai ava and to get to a point where you go public and say zvandiremera zvakaoma. Muri kuona even mukati mebhaibheri Mwari anoisa pachena kuti imi imba haizi yemurume ari 1. Imba ndeye vanhu vairi, ndeye baba namai, ndimi government yemusha imomo. Saka nokudaro Mwari ari kuti aiwa chibatanai zvakanaka. Mukaona dai tawerenga kubva pavhesi 1 ine pairi kutaura kuna mai kuti mudzimai iwa munhu ane unyoro akazodai yofananidzwa nanambuya Sara. Yozobva youya kune vanhurume kuti haikona kushandisa chisimba pakudzvinyirira amai. Mwari ari kuti ina handizvifarire. And I like wedi rataurwa napastor pawangu ari kuerenga zvikanzi varume treatai madzimai wenyu unto knowledge. In other words, kumwe kudzvinyirirana nekamwe kakubatana kanenge kumbunyidzana kanobva out of an abundance of ignorance in terms of how to manage my relationships. I think pachapinda munyaya medu tichaedza kukurukura kukosha kwekuziva nenjere kuti tobatana sei, because Mwari anokoshesa njere, anokoshesa zvokwadi, and anokoshesa kubatana kunoita kuti vanhu vese mumba wafare. Ndo zvatiri kuona pana. Thank you so much. Vamwe vanobva vatotaura kuti garai nemadzimai nekuziva with so much understanding, with knowledge. Saka knowledge yakatikoshera. Saka nyaya yatinayo mamarriage tiri kutoona kuti zvinhu zvinotomboremera vamwe. Exactly. And tikuda kuti maybe patichapedza tibetsere mai ava kuti zvisavaremere, because vari kuda a solution, then nemurume uyu toda kuti tikwanise kudhira naye. Maybe pekutangira Nyati mamboiverenga zvakanaka, muchiverenga pamatangira apa pekuti these two mukadzi ndofunga ndiye akatanga kuenda, then murume akazodini akateera with the support of the woman. Mukadzi uyu ndokubva atobetsera baba kuita masters program yavanga vachiita. Where is the problem? Patangoverenga ipapapa tisati tatombonyenda pari kurasika baba ava ndepapi, kana kuti vari kurasika here? Egadomocology chipinda chekutanga ndakutenda mai avo nekubatsira baba. Madzimai mashoma anobatsira vana baba. Chechipiri ndoda kutenda kuti makaita zvose izvo zvine mwoyo wakaperera muchibatsira, ndekuti maibatsira mhuri kuti kana baba wavari kushanda zvinhu zvakanaka vachipiwa mari dzakanaka, intention yamai ndeyekuti taizogara zvakadini zvakanaka. But ndofunga baba havana kuappreciate kana takunzwa later iyi zvakaitwa namai. Ndanimboguma ipapo. Thank you. Nyati Mombo. Well, kana ndichibata zvakanaka zvanda nekumwe kumberi kwacho kwatisina kuverenga. The lady akuratidza personality iri mune anofarira kubatsira vanhu. Correct. Mukanyatsoverenga kubva kumusoro. It's a very long letter, but it's full of ndakabatsira. She takes pleasure in going out to help people who are in difficult situations, and including even murume wake. You know, murume wake ari kuti ndakabatsira murume kuti aite kuchikoro, and I'm sure it's at expense kumubatsira kuti aende kuchikoro, and the discomfort of the family. Chikoro chazopera vaenda kunze kwenyika, mabasa ari kuita zvakanaka, hama yavo aibatsira pekusvikira, yadzingwa hama yaya aibatsira kutota kuenda pamwe, murume wacho ada kuya ari kumubatsira and so on. But in the process, the unfortunate thing is kuti murume wacho ari kuzoona mai ava
with the eyes of distrust. Kuti kabatsiro kawa kuzoita hama iri kutonzi iri kubatsirwa ikai haisi hama yemukadzi iye hama yemurume, you know. Ende mukadzi uyu paari kunotisa futi another situation yekuti anoda kubatsira vabereki imba yavo haisi kuita zvakanaka, the husband for some reason feels kuti handidi. Saka I think kuti patichada kuti tidiscuss nyaya dzatu dzakawanda nhasi handizo tichatapirwa tiri papi yekuti kana mai vaona kumba kwabereki wavo kwavanobva kusina kuita zvakanaka, does she need to have income to be able to fix that problem? One. Number two, vakatozonetsana kusvika paextend yekutoti saka kana usingadi kubatsira ini chindiregera hangu nemari yangu ndiite zvandogona kuti ndiite kuti ndibatsire. Yeah, saka I think kuti we are going to really enjoy the discussion today, where we are going to see how we can help situations akadai couples vane mumwe ari kuona masituations kunze and he wants to do something and make a difference. What can they do to help without necessarily discomforting the family? Okay, thank you. Regaribenda pana Pastor Z, ndozi pana coach. Thank you Samaita. Nevateereri mose. Chekutanga ndoda kutanga kutenda vari vaviri kuva appreciate vese mukadzi nemurume. Kana ndanzwa zvakanaka nemiwo manzwa zvakanaka, mudzimai ati ndandine mwana wangu from a previous marriage, murume ane wakewo from a previous marriage, kana vasiri vaviri, but vakasarudza kuti izvo hazvichina mhosva, regai tigarisane zvakanaka. Genesis chapter 2 verse 8 of that, and God said it is not good for a man to stay alone. Kureva kuti makaita zvakanaka baba naamai kugara pamwe chete, kunyangwe nevana vamusina kuita muri pamwe chete mukazoitawo venyu, zvakanaka zvamakaita, we appreciate that. But pandinoona paine dambudziko ndepekuti izvo ndinoona sekuti murume haasi kuappreciata basa riri kuitwawo nemumwe wake. Number one, kana ndanzwa zvakanaka, mudzimai akabatsira murume kuti aite mastudies ake up to masters. Mudzimai ndiyo andanzwa sekuti ndiye akatanga kuenda kuUK and assisted the husband kuti atevere. Ndokuchibva achizogona kunowana basa. Rudo rwakadiko iroro. Aigona ngomusiya. Aigona ngomusiya ngoti achisara kuZimbabwe ku. Saka I want to appreciate baba makagonawo kuzvininipiso, kudzidziswa nemudzimai, kutoro mudzimai nevana vake, makagonawo zvakanaka zvikurusa. And nemiwo mai makagonawo kutoro murume from another previous marriage, mukadzidziso mukaitawo zvakanaka. Saka ndochiuya nhai shamwari yangu, ko dambudziko riri papi? Ini kufunga kwangu kwakuri kwokuti wose mukwasha ndiwaifana kuzoona kuti kwakazvagwa mudzimai wangu dzimba zisina kumira zvakanaka, wochiwomiramirawo kuona kuti vana ambuya vagonogara zvakanaka, but wobva wati chava ina handidi. Aiwa varume, I think ngapagadziriswe ipapo. Ndofunga ndo paningagona kutangira kuti aiwa ingogadzirisa apa shamwari. Thank you so much. Regangoringa this panapa ndobva ndauya pana coach. Coach vanenge paUropa vane vachitotamba tamba pakati South Africa kudai. Anzi pese apa tanga takagarisana zvakanaka. Problem yakazotangira pa budget. Finances. It is something that we need to talk. It seems like kumashure kutachitofambisana zvakanaka. Pakazotangira tauko manje nyaya dzekubudgeta mari. That is where munombotaura mapastor nevamwe vachiparidza nyaya yemafinances has made problems mukati medzimba. You can chimbotaura point yenyu tozotanga kubata that point. Yes, ndoda kutenda nemaonero aitwa nevamwe vadare. Ini kana ndiri kuedzera ndichitsvaga chaipo pekuti dingindira redambudziko redu, dashbone redambudziko redu riri papi. Ini ndinoroona riri pa how this gentleman defines power dynamics mukati memba umo. Ndingadi kuti ndimuenzanise semunhu ane colonial power or colonial mentality. Mozongwe apo taitongwa nevarungu.
isusu tichinzi tiri maboy iwo ndo varungu tenge tisina marights tenge tisina mafeelings we were simply objects to be told what to do vanogona ngouya kuti mese ibvai apa chiende mundogara uko moiswa mujecha modini and what have you colonial mentality. So you've got a master servant relationship. Mumwe ndi boss, mumwe mutereri. Are you getting the point? So murume uyo borrowed that script yoyo even michato yedu yekare kuma 1918 something tiri kupinda muna 1901 1937 and whatever nenguva yedu yema41 nenguva munhurume aizikanwa kunzi ndiye muridzi wemuchato ndiye anotongwa, his voice is final. Zvaanenge ataura ndo zvinodini ndo zvinoitwa. Saka babawa wanted this ancient approach to how to run this marriage. Ndini ndichakudza mari watambira ndino kunyange ukaita overtime mari yacho ndeyangu haizi yako, saka haisikuenda kuna wabereki wako, ndini chakutaurira zvekuita. Saka panapa tisati tatomboenda kubhajeti kana kuti hama irida kuchengetwa kuti imba iwabereki dona mbura. This guy is telling his wife, mumba muno I run the show. So he's treating mudzimai like utori a child among my children. You are not an adult to me. I tell you what to do. But we will not say that in between the lines here. Kuti parikudzanzi patakasvika things appeared to be okay. Tanga tiri kubatsirana tichiita zvakanaka. Zvinhu zvakazotanga kuchinja patange takuzita budget. Statement iro kwandiri rinoda kusuggesta sekuti things were okay when I was earning. Uyasina mari. Uyasina mari uyu. When I was okay, things were okay. Anditika paazotanga kuita mari uyu. No pakutanga kuti tiite mabudgets. And mabudget akuita strict. To the extent kuti zvakuita sekuti kuzuru uyu. But pazvinge zviri okay, taisa mudatidza budget. If people were going to go excess $30 on a budget on an odd month, $30. Yatanga this month $30. But $30 in terms of budget grocery. Well, I don't mean to be to say it's a very marginal figure as such. But I'm just saying what you can do to a grocery, maybe a grocery of what, $200, I don't know, $100. Munada is $30. Kudari kids implies what there are certain things that we have now remembered what ichakati takangano and tachi ed. Zvakuenda nemo. And the reason is because ndini ndakukupa mari. Not going to be previously, Pangor will supply Mari Pipe, Pangor with Mari on the table. Yako, Yengeri Yedu, Mari, Yang winning, the young. And I think what appears to me very apparently, the people to Parutanga problems up. Could I maybe he is now beginning to earn a bit more? My Maria Quita Shoma to the extent they would go to Kondiga Chakanguma part time. So I learned to go to Kondiga Chakanguma part time, Ruto Kusajita. There wasn't any employment to connect the woman didn't have income. The income yanga pap, dear baba. And the kanaya baba, Kuriakuti, you sit down, I would determine what safe in Odikanwa, sugar no Dicano and south in Odicano. So running a home like that makes it very difficult even for himself, even Baba Mumba. No sugar passing a meal, and the reason no passing a meal is because we have no money to prepare for the meal. My supplies are shorter. Thank you. But I think a little correction. Sorry, Nyat. A little correction. Mayawa is working. Yeah, she is working. Warguita budget yao warkusenza. Pakazonzi kondikaita extra work. Warikuitira kuti agone kutumira salary yako salary yangu ne salary yako ngaichingwenda kune zvedisusu chinditenderawo kuita extra kuti ipa mari yoyo ndochipa mai so that I'm not affecting budget. And he says no. Hakuna all right, I don't know ngatimbonzwa vatana kuti ndizverezvo from this point of view yataurwa na coach ndaifarira yekuti mentality nemurume uyu
ndeyakudhara. It's a colonial It's a colonial mentality. Yeah, it's colonial Kolonial iyo konyonyo iyo. Yemurodhisha taita isiso taisabvumirwa kumwira tii makapu edhaga taipiwa nemutobvu. Zviro zvaiti pichi tii yacho iri kupisa kapu yacho iri kupisa kuti uise panapa zvaisagoneseka. No, these people were evil. To say the least, they were evil. We were not allowed kufamba muna First Street because ndo mendakapinda kuvuka taifamba unozwa soka Baba's greater means Eric Davis. no taisabvumirwa. Saka ndo mentality nababawa awa. To me he is evil mumind make. Ari kutora mudzimai as one of party yefurniture mumba. Thank you very much pawati ari kutorwa semwana mumba. Exactly. How would you analyze a budget miraona yegrocery? Unopinda papi komurume zitakaita panapa tinopinda iri pagrocery. Ndipobvunza nei tiri panapa. You don't ask your wife for a receipt. No. Vabva mutenga grocery kuti No. kuona. Why? Ndo saka ndiri kuti this man is evil, is devilish because haufungi nemafungiro akadaro. Yeah. No, it's a fact. Haufungi nemafungiro akadaro. Ini ndiri panapa mai wandotenga ndoti nditaridze zvawatenga. I don't do that. Let me just Hakuna munhu murume ari sensible who can do that. All right, rega ndingowedzera a little bit of onion in what you are saying. So that munyatsofunga nezvazvo. So grocery ndikafukidza kuti grocery $30 yaita nyaya, and he would go through my accounts kutsvaga kuti mari yaendepi. He started thinking kuti pamwe ndaitumira vabereki behind his back. Okay. Yes, ungaite hondo nekushaya peace mumba nekuda kwe$30. He's not normal. Ndofunga murume wayo akambopenga uyu. Okay. Ndokutaura kuna mai. Okay. Ndofunga murume wenyu uyu akamboita mental disturbed. Because no. Now hold on. Yeah, ceasefire. Imbo imagine. $30 inoita wo mumba. Wambosvika kuti uzondotarisa kuti undotarisa mufoni make undotarisa. Why are you doing that? A reasonable man. And ari kunzi akadzidza ane degree. Masters. Yeah. Masters yeurombe that one. Hey, thank you. But the balance of mbichana. Sorry, ndoza kuti muda kumbenda kuna ati balance of mbichana. You get the point. But sometimes that $30 kuitsvaga not in the way ari kutsvaga nayo iye, but sometimes it may be important or sababa namai kuti shamwari tetakaplana kuspend $100 and what have you mari yazoshota. You get the point. Mazofambisa se apape handi magetsi azodai zvikazodai but ndazofunga kutenga ndiitwe musoro. Are you getting it? Pane pamwe pekutiwo munhu anobuda mubudget iri friendly. Can it be war? No, just wait. Budget iri friendly. Wabuda mubudget iyoyo. Are you getting the point? Hazvina kuipawo to simply account kuti shamwari budget yedu yenge yakadai ndazopfudza nekuti ichazoti. I think hazvina kuipa. Issue iri kuitika mufundisi. Kana vakundotsvaga kutsvaga kwakuita kuma-accounts kutsvaga mosvaka no munyori ndiye ari kuti ari kutsvaga kuma-accounts munhu uyu ari kutsvaga kuti hauna here kutumira mari kuna baba patakataura takawirirana kuti hakuna chiri kuenda ikoko saka ada kuona kuti haina kuenda. His issue is not the grocery. No, it's not over expenditure by grocery. No, I get your point. Yeah. His issue is what you are in the background. Haukuita certain things zvandakakurambidza. Ndo pane issue yake. But nyati pamati mimi they agreed. Did they agree? Or he dictated? If I say katineta to agree. Sababa. I think tukuramba chimboraska here and there. 1 hour. Chekutanga chiri commendable about them. Kunyange iri family kutambudzika.
but they are able to budget. Yeah. Correct. Vano budget. Which is good. What budget is like murumo ya no siya kuti maichi implement ichinyi Budget. budget ya yandika. Budget yopurikidza. Saka imuri yakarongeka to some extent. Right. Yeah. But chisingazode murume uyu manje. Ndechekuti pashote nedhora. ita zvatataura Ita yashota sei. Problem yake yashota sei. Then pakuzoti yashota sei. Kundo inspector manje ndokuri kuenda nyati kuti aiwa iyari kutsvaka kuti mari yakatumirwa haina kuenda here kuna mai. Yeah. guys Right. anenge achiziva munhu wake Saka maybe ngatidzokei. Rudo riripo here, trust iripo here. Do they trust each other? Indinoona sokuti samaita trust panenge pasisina. Right. Because kana apfuudza ne30 haana kuramba ndapfuudza ne30. Ari kutotaura. Ari kutaura kuti yapfuura ne30 pamari yatakaronga yaya. Ende paanozotarisa ari kutoona kutoti anobva azozvona kuti azvishuwa. Ende achati sorry. Ende achati sorry. mazhira issue haisi pa30 handizoti ndotsanangura chiti chii Yeah. issue haisi pa30 No. haisi pavalue issue iri pe where you are where Mari yacho yaenda kupi kupi. saka aendepi Saka haasi kutrusta mukadzi wake. zvoti ndosaka ari kutika pandatsvaga mari paari kutsvaga mari akaona kuti mari yazvo chiyadyiwa mumba munomu nyaya yacho inobva yangoita Inobva yapera. inobva yangopera Because chaari kutsvaga haana kuchiwana. ehe Asi dai kuti ndakaisa kuna mai. haiperi Dai mai wari kunyora tsamba wari kumusha kwavo. So Dare. Aya. Mfundisi. Saka wati Zviri kureva here kuti mukati medzimba umu tiri kubhajeta ndizvo ka? Madzimai ari kupiwa here leeway kana kuti it's dollar for dollar. Which Zvinhu this one ngazvienderane. is Samaita, it's $1 for $1. Kana This kuti one. women uyu mukadzi uyu atori here ne inonzi pocket money, Ah, no. extra money that goes beyond what we've budgeted for. No, mari yese varume. Mari yese inotambirwa nababa. Right. Inotambirwa namai. Kunyange mai wakada kutengesa madhoiri kana kuita overtime. Right. Imari yababa. Mai awa mumba umu mai awana mari. Awana financial freedom. Hey. Awana financial Hawana safety. Imari ya say pa- baba. No, hawana I Imari get you say now. yababa yese. Yes. Ngwaru, hawana sei nenyaya yemari. Ehe. Kana yapinda mumba Ndeyababa. ndeababa. Ehe. Mai hawachisina any word to say. Hey. God have mercy. Yeah. Initoda kudzoka kuvarume ndichiti izvo panyaya iri kupisa iyi yakanaka kopaiwo zviri kuitwa nemhuri zviri kuitawo bhajeti muri pamwe chete, but kana muchinge maitawo bhajeti chibvaiwo kudhat era iyo yakudhara. Taamu 21st century varume, taamu 21st century. Number one, dananai, trust each other. Sunungukai kuti mai zvataita bhajeti ngava chinoshandisa, but maiwo musazo very reckless, but chishandai muri pamwe chete muchidanana and trust each other. Ndo mashoko andingagona kupai. Is very important. mubvunzo ndewekuti principle ye-financial austerity or financial budgeting planning yatingashandisa tiri kuno kuzimbabwe, could it universally apply kune nzvimbo where incomes they need to be augmented kuti vanhu vaite a fairly decent in comfortable life? I hope mubvunzo wangu uri clear. Pakuti muno muzimbabwe easily you could say okay kudhara, and now maybe things are a bit different. A few years ago you could say kuti my finances epamba ndibaba, okay, baba Your old script. Aiwa ndongo yedika isisi. handi kure kure stere Onemo muri. handi kure kure. But the new script kunze ukoko in diaspora where gas and electric may cost so much, your movement costs so much, your accommodation in decent space costs this much. Maybe zvakuto require kuti one income may not be enough for us to sustain a life. We need to pool our resources together. Yeah. But I think kuti pfungwa yarengeri kutaurwa nachitowa ndeyekuti even in that circumstance there is this thinking yandenda ngomubvunza wangu kuti surely munhu anoenda kubasa whilst we are going to be planning to put money together, you want some sort of a basic reward, basic recognition. Ndikushanda
ndiri kudawo kutengawo bubble gum, nda kutengawo sweet, just to put it lightly. Ingabva tasvika pekuti nekuti tine situation yekuti our gas and electrics are costing this much, saka we will not allow you discretionary income. In Sababai, we will not allow us to go into debt. Bring the money to the table. Kana isina kuenda pa table yese iwo hausikuwana anything. So amai vari kuvhunza mubvunzo wekuti kana ndikazowana situation yekuti mubereki wangu ari kunida something chiri agent sezvaitika ipapa, how do I deal with it? Because our incomes dzepamba they are not allowing that. Maybe pamwe maybe it apa pachazwapo kuti imba iri kulika. Let's be drastic and say kuti vabereki vari kurwara. Anatezvara. Hapana mari inoenda ku. Anatezvara vari kurwara. How do we look at it? Aiwa, ini ndoda kuramba. Iyo scenario yamuri kunze iyoyo. Ndoda kuiramba. Ndoda kuramba tiri pa script ya mai yavo. Yeah. My mother's house is leaking. Forget about kurwara. Yeah. Kuri kune pfu. Wari kuna mai wangu inini. Wari kuna wakandizvara. Wari kuna wari mumba. Ndiri mudzimai wako. Yeah. My mother wari kuna wari mumba. Yeah. Surely one do that is not important. Ayo. Amen. Yeah. That's a joke. Because he's saying ngatitangei tapedza imba yedu. Tikufamba ne script. Murume ari kuti zoni we have our plans. Izvo zvekuti mai vako vari kunaiwa Yes. Ngatimbotanga tapedza izvo. We will look into that when I But want. they are staying He didn't somewhere. say that. They are staying somewhere. This guy does not care. He doesn't. Listen, this guy is not worried about No. That's not his issue. Yeah. He does not support my mukadzi wake. Yes. He does not want to spend money on that woman. That woman can get sick. This man does not care. This woman anogona kunaiwa, mai anogona kunaiwa nemvura. This man does not care. Hey. Are you? It's not a question of tukwakaimba. It's a question of andidi kusupporta hama dzemudzimai. That's will it. not go there. That's it. And then she's saying, all right, salary yangu muri kuizana zvimwe. Ngandita mangu part time. So that I'm able to take care. Andidi. Zvikanzi handidi. This man is not stingy. No, he's evil. Because look, what he's saying, unda imba hatsatapedza imba ngatiboti iri pawindow level iri kudusa iyi handi kungogadzira pari kudusa mokontinya nemba yenyu, but he does not want kuti mudzimai abatsirwe, mai wako abatsirwe. That's the idea. Saka tobatsira vamwe sei. But yet mudzimai apa chronologically kuti ndakabatsira apa ndikamubatsira apa ndikabatsira hama dzake apa iye haasi kuda manje. This lady is solution oriented. Mwane womurume uyu from another woman. This woman anomudzisa kusvika kuuniversity. Anodzisa murume wake kuti upgrade your husband. What's the problem? Then kune hama yake iri kubva kuZimbabwe. Mudzimai ari kuti no, we can assist this way, but you cannot assist my mother. No, that's a joke. Right. It's why point imwe yaari kutaura. Murume uyu inini basa rangu nderekutarisa. Ina side. Famba. Ndikuda kuedza kuti zvibude zvakanaka. Anzi ndakati gandite part time to raise money. Akanditi azviite mari yese ndeye mhuri. Nokuti pese pande ndiri kubasa iye anenge achizosara nevana. Iye murume uyu Vake. Angada kusara nevana. Ndozosara nevana. Aiwa saka anobhadharwa kusara nevana wake. Endo zvari kutaura. So anyway, they came up with a solution. The solution was takanetsana until we agreed to separate our finances and meet halfway on our bills, so that I'm also able to look after my parents. But Is that a reasonable solution? Yes. We have a counselor, we have counselors here. But to separate finances. Chekutanga chindaona kuna mai avo. She's very responsible. Point number one, consult. Murume wacho. Mapanoza ipapa. Pese pari kuedza kuti ngati ite is together. Murume anongohama kuti no. Abva anyarara. Dakati alright, ekatimboona kuti zvofamba sei. Tizogadzira nyaya yani yamai. He never said anything in that nature. Urikuona ipapa? Yeah. Right. Yeah, but I think what she writes, actually, taka agree to separate.
finances whether kuti kuagreeya maybe rinogona kusubstitutwa nekuti he consented akazobvuma not necessarily kuti akaagreeya. Why I say so because muchaona kuti kumberi ukako at the back of his mind akabatwa kwiyo pa 50% ipapo akabatwa kwiyo ari kutoida 50% iyo saka ndobva atosvika pastage yekutoti pavari kuenda kuZimbabwe paya chitenga sei kuti 50% yaanga ari kuchengeta yadiwa. Saka the man did not really agree but he out of kutongoshaya kuti ndoita sei apa pamukadzi atoita chinhu ngekire atopenga nditongo accept. I think kuti maybe pamwe I would then just submit and say kuti if you don't trust your partner uri kumupa ammunition yekuti aite to my ideas sokuti agone kutsvaga kuti oita sei because humanity as it is ukabatwa huro mweya usingagoni kufema you can do anything. You fight kuti ugone kufema huru weke. Ndinopindura question yawabvunza. Alright. Pedza yenyu, but I'm seeing that we are moving away from the question. Alright. So I now wanted to 50-50 is it reasonable? That's the question you're trying to answer. No, I was saying kuti 50-50 yacho murume akangoibvuma he consented. But under normal circumstances, is it okay? No, it's not okay. It's not okay. The woman just fought for a concession. All right. For reasons that was the only way she could then extend menial support to Nawaberek. But could it 50-50 as a model? Okay. I don't think what the husband consented to that as a reasonable model. But I'm talking about antina choice. But no, you find what varume vanokutaura kuti because iwe uri kushanda indiri kushanda tichigara tese panapa ngatiti indoisa 50 woisa 50 pari kubvunzwa namufundi is it fair? Generally it's not. It's not. All right. Yes. In Inango, let me answer it this way. I think mamboshtora baba kuti munhu ari kushanda and anodo the joy and the freedom. You get the point? You know fema kuti I'm also working. You get the point? I think pane wara rinonziro financial freedom. Rinogona kubata futi finance and mental health. Are you getting the point? Yeah. Saka ndochi ibatanidza futi nemwe concept inonziyo there's something that is ideal but sometimes you have to do what is practical. Are you getting the point? Saka kuti tironge mari yedu pamwe chete eyo to manya iri mu one pool toane financial freedom tiri vairi yekuti mari toironga sei kwandiri this is the most ideal and I'm sure this is the ticket you are trying to vie for. I support that. It's very ideal. Yeah. You get the point. But in some families it's not. It's not. My Ngwaru kunewa nemvura. Apo takurunga tese but I can't support my mother. I can do even that 50 mira chimomira ndopedza. Saka in Indrikut at the end of the day hakuna blueprint yatokunza kutaura family kuti rana mari dzenyu in this manner. No. Yes. Let families do what works for that particular Right. Yeah. in that is what I Okay. At the end of the day the family will settle to what works. It may not work for you but for them what too. Yeah. No ashandira. It works, yeah. arifana kugadzira imba iri kulika ndiani Arudi. arifana kugadzira If you murume wangu usingadi kuti inini tiri tu mari dzeduka tiendesa wana kuchikoro tobhadhira mabills tobatsira wabereki wedu vari kudini. If you don't want that and if it's a crime for you to do that at the end of the day sometimes you stay with your money. I'll take care of my business. No, you stay with your mother, I'll stay with my mother. That's sometimes it may have to end to that. How can I divorce my own mother? Hey. How can I forgo a mother? Ndonyatso kuti ndiri kusenza kuLondon mai vari kunayo kumuzaraba vari kunayo nemvura iwo nditaura kuti mari haidiko kuti akarora chinhu kuramba chikupa ihasha because chinonzi kuroora ka it's two
families merging. If I could say 4 families merging Yes. as an argument. Exactly. Where my wife's pain becomes my pain. Yeah. And Nofana kuti ubatikana. That's biblical. yeah, my wife's pain is my pain. Exactly. I cannot be happy if my wife is weeping. Exactly. Because- But I know no fun. inyama yangu mutima yangu inyama yangu saka kana ari kutobatikana ndiri kutobatikana Right. saka pari kunzi imba yana baba iri kulika pamotaura chito ambotaura ipapo Baba wedu test. ndibaba wedu Test. Ehe. 1 number 2 paneni kuramba chida kutsika negeki nyamuziwa ndepekuti emergency chaya chayo iri padapa bozi vari kunyika iri kure uko vari mumba mawo hamusi kulika kuiko pane kwariko imba yavari kuvakawo Somewhere. anditi hatisi kuramba kuti imba iri important iri kuvakwa iri important Yes. but haisi an emergency compared Kundo zvindataura kazhinji. Kundo ndataura kazhinji. compared nedambudziko riripo Right. haisi emergency zvokuti danga ari mumwe anga ari kutorwadzikana kuti saka mari yedu zvairi kupera mai mwana $30 iya yatiri kushaya mubhajeti dai tawana kuti toita sei kuti titenge marata titenge namo tibatsire apo than kuti $30 iripi ndoda kuiona iye ngaidzoke mubhajeti I think ipapa ndo Ndosaka mudzimai ari kuti kana $30 shamwari yakakukoshera kudarika kulika kwemba yamai wangu aiwa iwe ngatione kuti mabills tosangana pamabills iwe unza 50 indonza nekuti ini ndine obligation to my parents. Thank you. Doc, pane nguva dzaunotogona kuti panapa handisi kuzoteerera baba. Here. That's a good question. Kuti panapa, this is my mother's life, this is my father's life. I am not going to listen to this nonsense, if I may say. Ndosapota point iyoyo. This nonsense. Aiwa panipo ndosapota. It's good zvavakatoita izvozvo. Yeah, it's good because kana zvaramba mai vangu vofa. Vonaiwa nemvura vofa. Indofunga kuti chatinokurudzira samaita ndechekuti mai nababa muchishanda isai mari yenyu pamwe chete moita budget muchitarisa kumativi ose but kana zvaramba izvi ndotsigira nanyamuziwa kuti aiwa kachiita 50-50 50% yako iyo 50% toshazi pano pamushaiwe 50% yako towazoishandisei ini yangu wazoishandisei aiwa zvichinene because tatadza kuira. That is plan B. But plan A ngatiise zvinhu zvedu pamwe chete baba onaiwe kwemudzimai onaiwe kwemurume muchifamba muri pamwe mazviisa pabudget asi kana zvaramba toende paplan B because pane mumwe asiri kuwisa pakati pavo saka chiwirirana yekuti 50% yako iyo zve50% yangu kuti wazoishandisei iwe hazvichinei newe wamwe wano dzimwe mhuri dzinoti kana wari kushanda wese mumwe anonzi look after this iwe look after this kana paine bond baba vanoti inini am looking after the bond iwewe pamari yako chitarisira nyaya yechikafu kana yenyaya yewana muchitirai takundobhadharira wana together. It's what I mean. That's another family. Right. But uyu manje uyu Mambara uyu. Ndimambara, thank you very much. Ndimambara murume uyu. Hazvigoneki zvese zvatoedza kutaura izvi. Hazvigoneki because pfungwa dzake dzese dziri kuti I am in charge mumba muno. Iwewe hauna chaunodini. But mumba hazvo zvamunotaura here. Take charge of your house. No. Be the man. No, look. Andidi kutuka sekuru. Andidi kutuka murumo. Okay. Are you getting the point? But seated here and analyzing this car, I want to think that Murumo is a narcissist. Amen. Is a narcissist. And Skumutuka describe. But as you go kubata yo varume. Imbomira indoona sekuti vanhu ava vane kutenda kwakasiyana. Mumwe anoziva bhaibheri anoziva Mwari but umwe haatombozivi
kuna vamwe vasingazivi vari kuita zvirinani kupinda zvinorana marriage kudarika unoenda uchechi. Ndizvo hazvo ka, but imi munomboita ama-family life kuchechi education nechi muchidzidzisa ma-couples nechi, but murume uyu anomwa haatombozvizivi. Saka kuna vanomwa kapasita vari kuita zviri nani kupinda murume uyu chichi asingazivi iye akaroora the biblical principles. yei Sekuverenga wataitaka kuti dzidzisai zvebhaibheri zvoda mari kuna umwe asingatomboverengi. Saka indofunga kuti tiri kunyanya kumurova murume. Handigama ndichida kutaura ndosaka muchidyira pansi. Enzwai ini ndiri kuti handizi kutuka bahwenyu mafungiro Murungo describe. ndiri kungofungira kuti he's a narcissist. Okay. Kuda vamwe warai rinogona kuwanisa manarcissist ka vanhu vari over controlling yes and micromanaging upenyu hwamwe vanhu and treating other adults as vana vadiki. yes They are controlling. Muri kuona kuti wawirirana kuti 50% yako chidhila nayo wega, ini 50 yangu indodhila nayo, imwe 50 tounganidza toita zvepanapa, but ari kuenda futi ku 50% kundoimanager kuti ndosaka ndinofunga hanzi kuti kungofunga kuti is a narcissist. I think some of these things umba wambotaura wachitange wari kunemero whatever, but some of these things zvinogona kutenda even pa mental health illnesses kana madisorder chaiwo inogona kunge tiri kutodhila panapa. We may not be dealing nenyaya yemari, we may actually be dealing with somebody anotomboda clinical help for him to understand what he is doing. Thank you. Regadi verenga pati fambe. Ndanyanya ndadzikisa. Aiwa, murait. Atsibva bukanda. Bamba. All right. Anzi pane nyaya yakamboitika vatereri yekuti akatomboti amai avanoda zvekubetsera. Ubva wabetsera hama dzavo futi dzikagara kumba kwavo vachibetsera nekuita hama dzemurume. Ndimai vakatovatora kubva kuno vachienda kunze kwenyika. Now problem yapo ndeyekuti muchinda uyu pane pakatanga kususpecta kuti mukadzi wangu anenge ari kudanana nemumwe munhu. Hama yake. He stalked him everywhere. Stalker murume uyu. Anditika? Achifunga kuti achandiwana ikoko. He followed me kubasa, tracked me on my phone. Every day he would search my bags and my phone and ask all my numbers. He suspected. Anenga afona. We called his uncle Warikuno, tried to solve these issues. But at the moment yavanoita sekunge vari kuside kwangu, aibva avabuditsa out of our issues. Anditika? And then she said, all right, trust issues dzacho ndadzitadza. Mukadzi, I have never cheated on him since marriage. I do not have a boyfriend. I don't know how to convince him. I go to SDA church. Kuchurch kwakaitika birthday something, and when saka iye murume wacho akadzwa ni birthday raitwa ikoko une chekuita nazvo unenge unodanana nemurume. Saka munhu ane ma-trust issues. So ndofunga Doc Mogonova mapinda kuti pamabhozi makambotaura naye. Saka pakutaura naye pane rezvamakaasesa. This woman, is it true that hapana zviripo? Kana murume uyu ane ma-issues e-trust? Totenda samaita pakumbotaura naye ari kuti ari kumususpecta kuti ari kuita chifambi. Ari kuti uri kuita chifambi nasekuru wangu vakamboya akazotigadzirisa nemuzukuru wangu kuchechi kwenyikoko. Ari kungomuti uri kuhura. So nemamazo ari kuti apart from kuhura ari kuti ndoda tokuuraya. Ndoda tokuuraya more than 3 times. Of which atitarisire nyaya dzeviolence mukati memba, atitarisire nyaya dzekufungirana kususpectana zvisiri izvo. Tikati pane here evidence yaakambobata kuti ndabata even message, hapana chiripo. Saka ma challenges akati wandei. Saka ito chizobvunza manje samaita kuti amufungewo here imi kuti kana imi muchingoti mudzimai wenyu ari kuhura. Amufungewo here kuti imimi
ndo zvamuri kutoitawo imimi muri kutyira kuti mukadzi zvandiri kuita inini mudzimai yangu ndo zvaari kuita. Saka machallenges ari mukati memhuri iyi anogona kuvawo mukati medzimhuri dzedu. Zvakakosha kuti vanhu mutaurirane kana matadza kuwirirana tsvakaiwo second opinion. Yeah, but kana munhu akati ndoda kukuraya even if paine message kana dai aine message kana dai akatoona red handed statement yakadaro threat to life hapana kana any justification even if wakatadzirwa and there's evidence iripo yekutadzirwa you can use that, you cannot use that sort of approach. I'm not condoning, I'm not saying kuti pane zvakaitika, but I'm just looking at the way this guy behaves. Ndochekutanga. Then chepiri, clearly pane ma insecurities aripo ari kukonzeresa this guy to then manifest ma trust issues aya. Ma trust issues ari kuita sekuti ari kubuda. I'm not sure why he is insecure to the extent yekuti kana wakuita stock uchitsvaga mafoni nekudidi. Yeah, I think patone a much deeper problem iripo. Pastor amboita venture achiti munozati kupengesana kupengesana nerudo kana kutopenga uri mumba kunogona kutori kutopenga chako kutopenga chako kokutoti utoda assistance. Yeah, saka I think kuti pamwe pacho panonida kuti pave nema-boundaries just to understand exactly what is going on. What I'm happy about is kuti this family, as Nyamziwa said the other time, when you look at the way the story seems to progress, the timeline issues. There was a time when things were just open-ended, Taitas were two together. Then that seemed not to be working. Then they tried a different model. Let's approach you pay for this, I pay for that. Also, that somehow didn't work when they tried to ring fence and say, at that time already, yes, they may have agreed on a model that seemed to then answer a problem. How do we look after our parents? But that model did not answer the cause of that problem. It just came as a part solution to give a bit of a breathing space to this, but it did not answer the actual deeper issues. And these deeper issues, they continue to manifest and they crop up with different heads, different faces. Pekutanga ngeri nyaya na mai ikazita nyaya yekuti wakudadana nengi ya nyaya yekuti uchechi kwenyu ya nyaya yekuti you don't know, you want your independence. Very soon it will be nyaya yekuti you want your way out. There are deeper issues zirungobuda with different faces. All right. Mai makarorwa nemunhu ari very unstable in mind murume uyu akukuteerai pese pese pane dambudziko. Ndinoda kutaura kwamuri maiyo, handizivi kuti muri munyika ipi. Nyaya yekuthreatena munhu nelife kuti ndiropedza life yako, it's a crime already. In any country. Unogona kuenda kundotaura to the authorities kuti look, this man is threatening me. What have I done for him? Kuti I'm threatening my life. Thank you. Let me just add. Hanzi andichazive zvekuita. Maybe ndo pama kuda kwenda nangopatara because of more time. I feel like I am a married single woman. Ndiye akutenga magrocery zvachinja. Pamba akuita zvese asi mari yacho tichishare. So ndinotoudza my half. He now buys everything. So kana akaita over budget, anoudzaane manje kuti ndaita over budget. Saka he is now doing everything in this. I just wanted you before matter no, that's why to be in the picture. So tauda kwenda kuma solutions to help that this that family. Is what I said. Maya wakarogwa with unstable man mind. Dokuti a normal man cannot do that. He has a lot of things to do for the family than to do the budget, than to buy grocery. All right, what is normal? Okay, yeah, regret. Come on, man. Huh? Yes. All right. Chekutanga regandite buttress, regandite ndombozokera mashure. Point yataurwa na umba yakakosha. Right.
to the generality yevateereri mese muri kuteerera ndoda kuti munzwise kuti kana tiri wedare kana tiri makochi tiri mapsychology tiri chinyi all of us tinosungwa nemutemo weduty to protect if a life is about to be harmed hatigone kutizii saka toda kukumbira mai imakataura napastor eyo Zinyemba confidential and whatever please inzwai kwatiri endai to the nearest authorities including newe hukama vari padhuze vanzwise kuti mamu chimiro chakadai so that musozoti wedare hamuna kundiadvisa ndo zvatinoedza kutaura chechipiri ngotsimbidzira zvakare kuti izvo because vaiti ndoda kuuraya even nemwe muzukuru wati ndoda kumuraya so sekutaura kwaita mufundisi muno muzimbabwe tine victim friendly unit vanokwanisa kuenda vanokubatsirai so vana mai makateerera even vana baba makateerera when someone threatens you neupenyu endai not kunomuripotera but kuvictim friendly unit vane nzira dzavanoita kuti vagone kukubatsirai and iye murume wacho itomutaura kuti ndakuenda kuvictim friendly unit vagone kubatsirika because upenyu kana watoenda thank you enderai mberi mufundisi the second one okay chechipiri ine hangu wateereri hamene kuti munoona sei I think newadari kuno kutabvumirana inini I want to think pana patiri kudhila eyo nemunhu ane personality disorder eyo sezvambotaurwa naumba pane vamwe pekuti munhu ari kuzviitisa pozite pamwe pamunonisoona kuti hunenge hwawo urwere because mukaona stocking yacho pa$30 ko mobva ipamozi I think tiri kutodhila mama neimwe problem yekuti imimi you may not have control over that saka kana zvadaro zvakaoma mama kuti kudze kuti itai so but inini ndoda kuti inini munhu ari a controlling person in marriage can also be controlled and you want to ask me kuti munozviita sei very very simple imimi you have no control over that person and so you cannot make decisions for him but I think mama time has now come where you need to sit down and decide how you are going to control how you are being controlled. You have got power to decide whether you want to remain being controlled like this or you need to set certain boundaries and the red flags. Hazvigone kuti mungoramba muchingochema ndazonzarwi marriage harizi jeri ramakaita mhosva ipi yekuti muroorwe imi harizi jeri marriage is a place of happiness, it's a place of joy kana musina joy mukati memarriage sit down and tell yourself how you are going to respond to your situation. We are not going to tell you what to do. Imimi ndimunoziva. Do you want to divorce? It's up to you. Do you want to kumbo separate and live and see how this can? It's up to you. We don't even know how to help. Imimi ndimunoziva. But marriage handi jera muna moso ya makapara iri kupikwa ne marriage. If this man is controlling you this much, how long and how far can you carry it? Imi ndimune mindiro yacho. Thank you so much. Musoronye vandu kudizia. Zandiremera. Yeah. Mama. Ndizo zvichaizvo. So takuda kuti tivhare. Okay. But the studio will just allow me because go because na marimwe zuru wacho ndo pakazonyorera message iyi. Yes. Ani. Iye mudzimai Okay. because ari kuda really some solution. Yeah. Saka in closing because vakazontumira vachiti I have been wondering how long it takes for the issues to be discussed padare because nyaya yacho ndofunga tagarisa but dzinenge dziri muqueue mama dzichiuya. I am currently on crossroads ndofunga ndipo mama chiuya imi wondering how to go about the issue I sent. Yes. Currently my husband is continuing to be insecure and keeps saying ndiri kuhura with relatives anditika and now ndikumbofunga zvekutiza ndiende kune imwe nyika and start over. I am thinking really of leaving the marriage
and move to another country, I am waiting to hear kuti PADARE, what can I do? This is our closing. Umba, motaura your piece, tobva tangodai tobva tanovhara. Rega nditaure kuna mai Eh. kuti decision ndenyu, ndimi muri kurwadziwa, ndimi mashushwa, ndimi mashungurudzwa zvebasa. Kana mafunga kuenda kune imwe nyika, inini I support you. Kuti musununguke pane this Mandara. Because ada kutokuurayai nasekuru wacho kana nemuzukuru wacho. Saka ndiri kuti maiyo, life first, Yeah. marriage second. Amen. Hey, Amen. Safety first. Hey. I don't know. ya ipoint yataurwa yakanaka naumba but ndogona kuti one maonerewo Right. Tarisa uko. Otherwise, munogona kurowa ipapa nemudhara. ndoonaone maonerewo Uda kuti adini. andi munoona murume anonzi Solomon momuziva mubhaibheri the wisest writer Yeah. akamboita vakadzi 700 mapfambi 300,000 but akazoti hazvina maturo. Isaiah 1 verse 8 arume uyai zvinotitaurirani itofunga kuti musati maenda uko kwamuda kuenda, musati marambana, madi mamboteedzerawo, mamboitawo marecommendations atapa kuenda kupolisi kutsvaka masupport systems akasiyana. Kana zvazoramba mochizoenda though Mwari achivenga hake kurambana but hatidi kuti muurayiwe. So imbotsvakaiwo masystems akasiyana siyana. Even the government inokubatsirai mukundirei pachena kuti ane zvauri kuita izvi ndakuenda kwakati, indofunga kuti anogona kuchinja ini. Can I just ask Mfundisi? Muna, let's say he has mental issues. Muna anorambirwa here. Unomchinja sei? Mental issues. Angarambirwa mental issues. Cannot we find ways to deal with it? Bhaibheri rinoti munogona kumuramba nemhaka yechivi cheupombwe. Chete. But kana ari mental issues anonorapwa. Ko kana aramba Anokwanisa woita sei? kubatsirika. Ko kana aramba. Okay, thank you. Regetu yepa na Nyati. Iwe. Tichapesera na Mfundisi. Nyati, your closing remarks. And I think what And what's your take? while I think we have labored very much to look at the symptoms and trying to understand the symptoms, what is happening in the home. There are things that obviously when we are sitting here atina idea kuti zvakamira sei, in the sense that we generally rely on the intel that comes to us by later. I just wanted to say kuti from the symptoms, I think kuti zvatatotaura ndo zvatagona kubuda nazvo. But what we may not understand, maybe for couples that may probably be different from this, but possibly walking a similar path, pane ma-issues causality. What is the cause? What is the root cause? My financial distress, financial disharmony, generally will manifest in those areas, but it may not necessarily be the problem. The problem may not be actually the money. The problem may be other things that are now manifesting pakunyimana mari, pakunyimana these things and so on. Both remember that my couples are something happened and it was never resolved, and in his mind he has just written off but this will not happen, and as long as I'm here I'm going to approach things this way. So if that be the case, it is important kuti couples tigone kunzwisisana nekuzivana kuti kana paita any issue, shoko raMwari rinoti ngwarai tukawa tudiki, kuchengeta tunyaya chiramba chikura togumisa twa irreconcilable sepatakusvika apa pekuti murume becomes so controlling to the extent yekuti he controls the time, he controls the space, he controls the money, he controls what I eat, he controls what I dress, he controls everything, even the amount of air that I breathe. He is controlling to the extent that he is now deciding kuti wafema yakwana ndakubvisa. She's thinking of living. So I think kuti mukaona takusvika ipapo, there are a lot of there's a journey that we've walked, and that journey may have not been checked. I know for women it is difficult, because I know a yellow flag, an orange flag, a red flag,
she calls out apa patadi apa todi patatangira paipa ichiti kana munhu ari kubva from a traditional set in terms of world view mumwe murume haatocorrectike. Saka when a red flag rises mukadzi anotaura kuti apa muri kupaona sei apa muri kupaona sei haacontroleki kusvika padai. So she's asking kuti ndoita sei. I think the commendations dzauya I will not belabor dzenzi kutaura kuti I think kuti ane answer really ndiye ari murutsva kunyatsozwa kuti makamira sei, muri kugarika here. Do I need space to think around it? Madyira. Do I need to think around it? And do I need? What I can only tell you, don't make knee-jerk responses because of a height of emotion. You need to really think around what is happening. Because a decision, a divorce, is a very big decision, bigger than a decision. It's bigger. Because then the impact and the results of that, you then need to Thank you. consider. Go ahead, Coach. Can you close for us? Aiwa, toda kutenda chaizvo. Maybe kungoti gaga nekuti nguva yapera. Chekutanga isusu as Seventh Day Adventist eyo dare takamirira pfungwa dzinotungamirwa nesangano rakadaro eyo we discourage divorce. We will not recommend it as a solution. Having said that, isusu futhi a Seventh Day Adventist, we also realize that marriage was not meant kuva jeri rinoshungurudza nekutambudza vanhu. Idi muchato unonetsa. By kunyange chinzi makochi wedare muchato handi chinhu chiri nyore kutakura. But kana mushato wasvika palevel yekuti taakushungurudzana to a point yekuti mental health at stake zvokuti marriage is now suicidal. At that point we also understand as a church that separation may also be important, because sometimes kuna mwana wanotomboda separation kuti waite a wake up call, and so that they decide whether they need to be in this relationship. If they need to be in the relationship, we need to go back to the drawing table and draw boundaries of what a marriage is. Soberly. And if that is not working, it's up to that man to decide what he wants. But otherwise, Mama, your fears are valid. Your feelings are valid. We only pray that you will make a decision that, first of all, like Umba said, that favors safety. If you are no longer safe in that marriage, hakuna chino kusungai to decide kuti mumbo separate. It's within your right to at least address self-care and self-protection from a controller of this level who has become a threat. Thank you. Thank you so much. ZVANDIREMERA. Upenyu unomborema. Kune zvinoitika zvizhinji. But ndofunga dare kuti mama, we are with you and we pray with you. Maybe if it is possible to engage with the husband, kana chida mozama kuita counseling. Maybe wanganzwisisa pamunenge muchitaura nevamwe vanhu. Mwari vakubetserei, Mwari vakuitirei zvakanaka. Dare. Ayo. Neso zvatotiremera. Gatikumbire mufundisi wabva watina matiri. Ngatinamatei. Baba vedu vari kudenga, tinokutendai nehurukuro yatava nayo, kunyange zvazvichirema tinotenda kuti manga muinesu. Tinoshuvirawo simba remamutsvene rigare pakati pedu, rigare mukati medzimba dzevateereri nevakuona machallenges anowanikwa mukati medzimhuri. Imi Jehovha ndimi mubetseri wepedyo. Tinoisa mai ava nababa vatatikurukura nezvavo, madii mataurawo navo. Mhuri yagona kugadzikana, vagarisana zvakanaka mukati merudo. Chikomborerai vateereri vose nesu tose mugotirangarira mushoyo kudenga. Ndo munamati wedu tichipota nezita raMuponesi Jesu gane kusingaperi. Amen. Thank you. Muchinjiko anetsime kwaro, mvura yekurapa yabva
Uriko